vazodzidza kuti kuti uve a pastor or a prophet or a how now kuti tichiuya tigone kuzviita tabuda manje into the real world. Then they explained to us kuti pane ma-sacrifice andakuita ma-rituals, ma-rings anenge achidiwa faith. They say you have to have 6 rings, 25 handkerchiefs, masuits 3 ne6 pairs dzebhutsu oenda nazvo. And then they initiate these things. Uchazonosangisa hembe dzako, so it becomes like that. Unozwana ikoko nema-rings aya, ma-rings echirume. Chero echikadzi pane mamwe ma-rings ari kuya mazuva ano anoita chero 5 rand. Kuna vanhu vanombotengera ma-Chinese shops aya 5 rand ring yebutterfly mazihombe akanaka kana jewelry iye zvino is very cheap. It's part of that. Someone from a factory pass. And see, going there actually when the physical. Physical, not wrote in the dream. Physical is what you are as I am now. And you don't see our neural dream for that. Say, I will think dream. Go, my brother, yes. Ikoko ndoko I think ndakatona vamwe vaitonzi vabva kuno kuZimbabwe. Notoka what we've got someone from Zimbabwe uyu simkaone vamwe vako vabva kuZimbabwe mbotaura vatatona vanonzi Mondoro masvikiro vekumasoro vanonzi ana Anjozu vanani. And when I was there ndakabva ndatadzidziswa imwe kuti vanhu vaya vanamata vachindine ngirozi pandiri kana kuti ngirozi yangu yaburuka pandiri. It's those angels akadonha naSatan. If you read the Bible, kune ma-angels akadzingwa ana Satan. Those are the same angels anoenda pavanhu. So those angels want to copy my names ekudenga. I don't know how best I can explain. It wasn't a full class. Takangozviona zvichidzidziswawo nguva iri mune class nandauita. But ndosaka muchiziwana vachitaura vana Abraham, vana Gabriona. Mazita ewe takatomuona ikoko. Mazita they want to copy Gabriel, angel Gabriel. They want to, so those demons akadonhawo maangels ndo anoenda pavanhu. Zvangofanira munhu anosvikirwa, munhu anoti ngirozi neyapandiri ndoshandira kana munhu anosvikirwa nemudzimu. Madhimoni they are the same thing. Kana vari sekuru vakafa vakatofa kudhara, there is no sekuru vanodzoka pamunhu. We were told that takatomira ndakadaindi zvanasifundaiza but zvemasowe ndasingazivi zvemaangels kuti madhimoni anoenda pavanhu. So then taona ndangadzi yaJehovha tatotomhoresa vakatitangura ndokwatinoya tichitora imwe mishonga yerufuno, ndokwatinoya tichitora mamvura maherbs. That's why even ukaenda kuvanhu vanoshandira vanonzi vanoshandira vekumasore vanotitora mvura yepachitubu kana kuti mvura yemudheni kana kuti mvura yechi, because it's a point of contact neku-Indian Ocean. It's the same water. Wakapinda yatinoona inona yemadhemu handinongozonopinda muosheni ichidzoka ichidichi. Saka iye ndosaka musatore musashandisa yepatepu, torai yekurwizi kana kuti togadzira zvinhu zvenyu parwizi. It's because they're communicating with those spirits. So ndaona nyangadzi yadzasina ngure sasiya now moved on to another class. They looked for my prophets and pastors. And they teach you how to speak eloquently. They teach you kuti kana uchiparidza zvinotora vanhu mwoyo. Maparidziro amunoda kunzwa imimi vanhu. Action yamunoda kunzwa. Kuti tiparidziro tichinyatsonzwa chokwadi. Kuti the first lesson number 1 yavanenge vanhu havadi kuparidzirwa chokwadi. So zvokuti ukaudzwa kuti God's time will come, enjoy your suffering, enjoy in your wherever you are. Achidi iyoyo, achidi. Obvadzidzwa kuti vanhu vanoda chii, vanoda kuzwa sei, vanoda kupfekerwa sei, vanoda zviya zvekuti for example someone is saying I need a car, or I need a God say for me I need a car. No, your car is coming. What kind of car do you want? Write it down, voice your seed in that envelope, and sow together and believe it's coming. Bring it to the altar. When you're walking to that altar, don't think that you're just that carpet is just an ordinary carpet. But the carpet you can yakatoitwa marituals with that.
uchitsika ipapo machechi zedu mabuildings there watotsika that watomaka zita rako just like kumaswedi saka uchibvisa ibhutsu gumbo rako pasi pako iwe wakagwadama unenge uchitosvetwa ropa. I know when you are saying it sometimes it's like I don't know what it is, unbelievable. That's why uchibvisa bhutsu kunobvisire bhutsu handifa chechi pari kupetserwa ndikuda kungopetserwa take your shoes off so that unotsika pasi. They want paspesoka pako, they want that footprint, they want that mark kuti munhu yaya atsika mbuya pano. Those are some of the things zvinozotevera later on in life. But ndakamunda kumasweta 1 na95 those are the things zvinoteverera kuenda kunanga kwatakaita kudhara. And also they teach you kuti deliverance yaikuti generational cases nemaforefathers it's I won't say easy but easier than zvawakazviitira wega. Nekuti zvemaforefathers nogona matachina ndizviri ndakauraya kana kuti you can be delivered. But the things that you've done yourself, kuenda kubhawako wakaita wega, kutaura nemunhu, you initiated yourself. You are opening doors, even kuenda kubhawa, especially that one, because ndo mugrupu ratakazoiswa. They show you kuti munhu achipinda mubhawa, what is doro, what is forgery. Kune vanhu vanoita zvenjuzi vakabva vatipa list yacho, kuti kana wakuzoti mune vanhu ndoda kune mweya wenjuzi pauri toda kunokuendesa kumvura list yaunoumba nedoro rice masweets inenge ine Everest. Unonzi unyore Everest for anyone who knows those things. Everest yekusmoka yai inodiwa because the marine spirits like that one. Saka when you are smoking that Everest, this feeling yaunoita yai haisi kuti forgery. Is that spirit manifesting in you? You might not believe it. Kuda munhu akafuta forgery panapa unotozwa kamuka kutendera musoro kanoitika kaya. Is the spirit manifesting in you? Kana munhu anotakanyara but akamwatora antaurisa doro is a liquid. Is the spirit iri mudoro imomo inozorora vanhu inozoita noise inozodii. That is the spirit. So when sekurombo kanyara soka ngenga doro maspirits aya anenge akuda kumanifesta muvanhu. So they now teach you kuti varume vanosedzeswa sei paunomisa magifts paive handisi kuti tisazobetsera vanhu vanenge vachimisa magifts but pray unceasingly usati wamirira munhu welifti namata kuti ndomutorai. They teach you kuti unomira sei uchimisa lift wapinda mumwe nyaya dzako ndezeshii uri kutageta vanhu vakaita sei vanhu type dzemota dzaunoda vanhu vanoda kudestroy. The power is given to you every time vanograduata unopiwa yesterday power like ilati yekutanga was in the hands. The second time vanobva paforehead inonzi the all seeing eye. The eye iri padhola yai inonzi the where Horus is the one they put on your forehead so you can see spiritual things. That's why you can prophesy. Uneziswa unogona kuprofesaya mademons anona zviri kupasa. They don't see the future. So that's why those prophets can only prophesy zvakudhara. But they can give you the future that they are going to be the cause. Yes. They can tell you there's an accident coming. Yes. The bad things, my prophets of doom. Havangokudze good things. Vanokudza kuti pane chakati chakaipa choda kutoiti. Izvozvo muchisvika muchasvika mwana achirwara. Tsakurai dombo iri nemvura mosvika muchimwisa mwana. Ivo zvechiwa chimwisa mwana inobva toita rai. Kuti vaya baba vanoona. That's how they prophesy. Mwana iye azoita right chinhu. Vanenge vabvisa here kana vanenge vaisa chinhu. Vanenge vangoisa chinhu. Havabvisi. A demon cannot remove another demon. Anongotaurirana. Like let's say ndapiwa power yekunamatira vanhu handini. Ndinogoda kunamatira munhu ari mushe kuti asimuke pamwe. Ndataurana nedhimoni riri paari kuti chimbomurega makumbo ake iye zvino. Handika tozoona kuti tobika sei later. So unogona kusimuka wofamba. Chimbomsiya asimuke apambe. Kana utasika apambira vatonotiswa family. Tozoenda tese chikuru chake. Iwe unosimuka wofamba. But some other area of your life during that demon there, it's been sent into another one, just like that demon paideliverwa Legion. Yakati ndise hangu mukuru leo. Andi akaenda mukuru. So when you're a demon, you can't tell another demon to go to hell. You can only say nekuti zvine mahierarchy.
saka no pamusoro pedhimoni nemunhu yeunomti enda makati unoita magic. How to do magic, they teach you that with basic tricks. Matricks madiki emakadzi vanotanga nemakadzi kuita makadzi tricks aya makadzi anotamba vanhu vokudzidzisai feja njuga vozotanga manje pakuenda pamamagic tricks anoitisa zvihombe manje sekuti kune vamwe vanenge vakatanga vari uchienda stage by stage kusvika ugona kuti takagara kudai mari inogona kungoapi vozvakafanana naye vanoita njuga muna first vanoita pana first pembe vane murume vane waya uya waya aibokwira pavhi ungozoita ungati abudisa chinhu mhomwe adi aita zvimapise aisimudza njangi nemazee ndo first level yai yemanjangi nemadzimwe. That's the first basic level. Basic yekuti mjanjani ozoenda pamakadhi ekuti pike kadhi rere munodai mumona kadhi rere raremo kune vanoona pamedicine nozongona kadhi rere raremo kana sikaonotana kudzidziswa iri mari kune vanenge vachiita zvekuapisa mari makagara zvinondobva ndaita triki yangu mukuzona mava nemari mhiri muhomwe. It's the same thing nenjuga iyai inoitwa yatiri kutaura tinoona kadhi raapia muhomwe memunhu kuti unoona kuti wava nechakati wanga usina n'anga dziya dzinoita kuti uve nemari unda nemashizha yochinjwa kuita mari wozishandisa within 24 hours azova zvinodzokera kuita mashizha yangofanira naye vanoti just say muhomwe menyu right now mani iwotoda utona ndine 1000 kana ndine ngoda kana ndine diamond ndine gold. Those things mapisa it's magic, they're tricks. Matricks anotodzidziswa it's not God. Mwari havauyi nenzira dzenjuga It's the demons. Ikoko ukasvika unoona different types of demons. Kune tumwe tunoita ungati tumagoblins tuyatuya tunozi vanhu kachikwambo zvitoriko zvina zvichifamba kuye imwe stage zvinenge zvakaita ungati maanimals zvine n'anga zvinechi zvinotyisa zvezvi kwete nyoka dzinotofamba dzichaura kwete mamemedzi ekuti hafu kufish hafu memedzi yechirume inenge iri nyoka uku hafu inenge isiri fish. All those demons you see them, so they come now into church vochinja kuita like a spirit just like the air ndo vanozisa mari mhomwe vachiita matricks muvanhu. I know there's a place which was shown in Muno. I'm not going to mention the place, but a church in here. When the prophet lives, or that man lives, a lot of people, for those who have gone there, when Manusara was single from Baba Cheyaki, Anika Famba, Ashokatwana, Chonga Tadona, Arukanina, Ivoti presence, say anointing, Anika to Dino and Edda. So, I think one of the Apache, I'm not much enough butter, I'm manifested. But Panopera church, have a looking at Sunday Pap. Oh, but it was the anointing is too much. Makumbachi Buddha, Nachi Shaker, it was equal, and I saw that whenever to draw your blood, whenever to find the spirit made out of Garamau, no one to stop watching with that. Ramana reads to temperature of town. To the for example, the things of God do not say when a man says, but when I'm 1900. Otka kubati kuzunguzika chidona nkonzi murungo tambura naye that's not ndo zvavanoita iwe it's not of God.